chivito cha mrena ndi zvavudzi u wana rokuvangana kandira hei you know kereke ichi chimira zvavudzi vasiravelese zvavudzi izvi musi kereke ichi chimira zvavudzi nazvasho zviya chimira zvavudzi ngauri understanding yakati yauri ari mudzimu wamukwatera nhundu nhene uya ukwatera nhundu ndina kupfesesa rakauri arali vona vachidhidhina kha zvithu zva mudzimu namudzimu uya dhidhina zvichida kha zvithu zvavo vona ati expect uvona vone vane vadhidhina kha zvithu zva mudzimu ravavona vachinga mumuto anokuchera kuchiro hoho hanganera no mudzimu ufe mudzimu ufe mudzimu uya ravereza hezva zvinoipfira mudzimu la zvine lamba zvone zvori auna mabhiko ane asave namaramba ivani kuamba zvinhu zvamukuu avasokoumbura ngauri vadhidhina vachiitera mudzimu iyi mudzimu unga mudzimu uraveresa utungo mudzimu uya vakauraveresa zvine rakoita zvino ndikototo vatutuwedza kha vadhidhine vachiita zvinhu zvamudzimu vachiita zvinhu zvamudzimu vasongohoya vachiita zvinhu zvamudzimu vasongoutevera gumani kha vaite zvino vapfa vangomumbiruni yavo vachikwamera arali vone vachida hapa vachidorambera vasongorindera tabhero yodzudzanyiwavo kha vatodzivudza mbiruni yavo zvauri nne ndikutodova muthu wa tabhero ende varaperere kereke ende vachikoraperera kereke mudzimu bhizi na zvavo murana avatonde yavapatuchedza